Zuze nebasa rakatitira rakanaka kudyara mwana wavo maringe nechitendero chavo zvinokosha. Nyika yedu yakasununguka zvikuru Zimbabwe yakati painonzi freedom of worship pasi pomuti pamusoro poruware vaona kuti zviri kuitwa kwazvikufariri vakati tanga yako. Saka Mwari vakanaka, toda kutenda Mwari nazvo. Nguva ino tasvika paruremekedzo rwedu rwokupedzisira rwaticharemekedza eni nekumuisira maruva. Saka tichatanga nekuona kuiswa kweruva remhuri revakamirira family. Tokumbira kuti mugono kumberi muzesa ruva renyu muchipa ruremekedzo kumwana wenyu, ruremekedzo rwokupedzisira. Kumbire wemhuri asarudzwa DJ Turu vachiuya vemhuri yai zvenyu ruva riri kuno satya mama togara maisika kuno kudhara. Kana pane vana mazita emaruva chivai mauya izvozvo, kana mune mazita ozi ndine mazita maviri chete. Kana pane mwana ruva ranoda kuti ndidaidzire pano gati vauya kuzondiona. Ndakuita ruremekedzo rwokupedzisira, tapa kururemekedzo rwokupedzisira. Saka zvenyu rimwe chete baba naamai kuzoisa ruva muchiremekedza mwana wenyu muchiti bye bye eni tozoonana kumusha tatendero. Saka zvenyu ramasarudza ipapo ramawirana baba naamai. Ibaba naamai vomunhu, baba naamai eni vari kuremekedza mwana wavo vachiti baba yeni tozoonana kumusha kana tatenderwa. Mazvita baba naamai. God bless you. Regai tione ruva redu rinotevera iruva rachief mwana vedu vanoremekedzwa amai vedu vanamboda vamother general, the first lady amai Auxilia Mnangagwa, your excellency ma'am, vauye neruva ravo. Remekedza amai vedu vachiuya. Mazvita amai nokutendai nokukoshesa nokukoshesa mwanasikana nokukoshesa mwana webvu. Mazvita your excellency. Chiko chokuombera amai vedu vachigara pasi maita ini mama hatina kumboona rudo rwakadai. You are an exemplary leader. Sure, mutungamiriri anoita zvokuti we also learn from you mama. We emulate a lot. You are a real mother. Nokutendai mama wedu. Ruva rokupedzisira nderasawira anonzi Lucia Marire auya aise ruva ranga achiti baba ishamwari yenu kana tatenderwa tichasangana kumusha. Mwari vari mubatsiri wedu eni Marire ngatomuumberere wachiuyawo kuzesa ruva ranga achiti bye bye isawira nenyasha tichasangana zvakare kumusha. Tinotenda mazvita muumberere maoko achina kugara pasi nokuti asashaiwa stepika panoita kufamba pamberi pavakuru maita inu. Tinozvitenda nguva ino tasvika kumagumo echirongwa chedu. Tine hama yanga yasarudzwa kuti igotenda hama vedu pamwe chete nokutenda isusu tese tauya. Munhu wese ari pano anokosha, asi kukosha kwedu kwazvinazvitariswa nokuti our mother general, the first lady, vari pano amai Auxilia Mnangagwa vachimirira tese nokumirira kunyanya the girl child. Mwedzi wamadzimai machi kuti mwedzi wenyu wana mai amai vati ndenge ndine mipapo. Toda kutenda kwemhuri uya kwamapatika namasvika kana kwamapatika vasati vasvika vakuye mumwe chete angauya kuzotenda mhuri yedu neshamwari dzedu achitenda zvikuru sei mukobwa wedu mukuru wachief mwana vari pano tigowana kusunungura mai vedu vane rimwe basa rakavamirira kumberi asi vati ndinotopedza chete kusvika panopera programu ndendinemi. Iwanireiwo kamamwe chete DJ Turu takamira ofemera chikuru kana muzukuru kana sekuru kana tete kutenda basi hazvityisi kutenda zvinongoda courage. Koma chino vatsoka zvekare asi pana pavari kuvada vanavo vauya pano vakamirira family kuti vatende basa guru ravatwa pano. Koma chino torai muzana. Zita munonzi John. Ndini hanzvadzi yaEni Mira wanga naye South Africa. Totora unonkana
kuti nditende maMnangagwa nekuva pano nekutibatsira. Toda kutorazve uno mukana kuti nditende President Mnangagwa nekutumira amai nezuva rino kuti vatikute, vatibetsere nezvose zvavari kutiitira zvakanaka. Ngazvisaitirwe isu chete, asi zvirambe zvichiitirwa vamwe. Murambe muchiratidza kunaka kwenyu, kunaka kwegavhimende yedu, kunaka kwenyika yedu. Ndinotenda amai, ndinokutendai. Zvakanaka kudaro amai, tine chitendo chatati tikupei. Takugadzirai imimi nababa President Mnangagwa t-shirts maviri nemakepu maviri atakakugadzirirayo. T-shirts edu aripo, handizivi ndovatambidza izvozvi here? Tinokutenda mama, tinokutenda mama, tinokutendai amai, tinotenda amai, tinotendai nebasa guru ramakatibatsira nekutibatsira kubva pekutanga kusvika nhasi. Tinokutendai nekuva pano, hazvina kungoitwa nevamwe asi ndimi matanga. Saka tiri kukutendai amai, murambe makadaro nemwoyo wenyu wakanaka. Ndinotenda amai, ndatenda. Mazvita toda kutenda, ndokutenda kwamaita amai. Next time kana makutenda motanga mani pandabveta. Kuna ma-labels, ndeye ma-labels. Asi ndavana sezvinenge zviri label. Zvinenge zviraiti zvikwatira zvakanaka mazvita izvi. Toda kutenda Mwari nepadasiswa pano ndo patinoperera kufisha program yedu. Tasara pano tizopeisa basa iri tichitutsira mwanasikana wedu. Asi regai titore nguva ino. Next time angada kuronga ndionesa ndamira panapo. Tikawa ndinonge zvinhu zvacho. Hanzi pane zvaitika. By public demand, ndandavhara zvangu. But isisu vari kuti muye mutaurewo muchitenda. Hanzi hamuna kutenda MC. Komana bva panapa. Angotenda vamwe vese ndabva kangana kuti ndandiri kutenda here ndasiya nditauro rakatonyorwa. Atogeza kunakira basa. Saka hanzi imi muchiuya mutitende. Ugotenda navamwe vese nyaya yechimetro iyi, ZBCTV nevese vane zvivhitivhita. Musakanganwa kutenda hama dzedu dzatiitira pefu tafamba zvakanaka kupurisa yedu vatigonera zvikuru. Next time kana ndikati vanhu tungamirai, ndinotera tungamirai, andimona zvaitika. Mazvita regedzai nditange ndichiti pamusoro munhu chaiye, hanzi ndiye munhu chaiye MC. Ndoti pamusoro kuna amai, our first lady, amai Auxilia Mnangagwa. Handizivi kuti ndingawedzera ndichiti kudini, asi ndaama amai vari above amai and beyond amai. Ndinoti pamusoro vana baba vangu, vakomani vaninyina, vana mai vangu, muri yose kwanhira, muri yose yekwamakufa, pamusoro hama neShamwari, regedzai ndibve ndati nefavor pamusoro Reverend Kamupira, pamusoro Reverend Chirika, pamusoro Bishop Maume, pamusoro Senior Chaplain Gunda,
pamusoro overseer Zuze, pamusoro vose vakatikuta vakatikomberedza. Regai nditi panguva ino ndoda kutenda, regedzai nditange kutenda hurumende yeZimbabwe iri kutungamirirwa na His Excellency Comrade E.D. Mnangagwa. Ndiri kuti in my memory, which is not very long, more than 40 years, I can safely say, andina kumboona recognition yema artist ichiitwa, be it at national level, be it at district level, be it at provincial level. Ndiri kuti the Second Republic ndiri kukutendai, regedzai ndikumbire amai, pedu tinoti mukuru mutumwa, tichakutumirai amai kuti titakurire message inosvika kuna baba kuti muri yakwanhira, muri yekwamakufa, muri yechitungwiza, muri Zimbabwe iri kutenda nekuti you are a listening father. Mai, there is no superlative inogona kusuta. Asi regedzai nditi mai, you have done us more than a favor. We can safely say more than the undeserved favor. You cancelled all your engagements. You even cancelled my programs among me now. Kuti muwe nesu. Ndinoda kutenda youth sports and recreation vanova vamwe vakashanda kuti tisvike patasvika. Again, andigone kuva nesuperlative rokukutendai. I want to say thank you. Regedzai ndibva ndatenda my tireless sister. I know vanhu vakataura zvakawanda. You can see kuti Annie was bold, brave and brilliant. I've been wondering kuti aikopa ani. I want to believe your love is unparalleled. Your love is unparalleled. Ndoda kuzvitaura pachena kutenda sisi vangu mai Ziyambe, Honorable Ziyambe, sisi vangu, but ndinoda kuvatenda nerudo rwavo. Pamwe pacho inini ndaitomboti ndaita zvinhu mhanyinonarira kumba, but should spend the night there. Mangwana makuseni ofumira, she goes basa rao rinorema kupfuura rangu, but inini ndaitekeresa. As iwe, she is always there. Thank you, my sister. Sawira mukuru. The seamless service and the commitment yatiri kuwana, yaticharamba tichiwana from Nyaradzo funeral services. Again, tinoshaya mashoko ekukutendai. Tinoda kukutendai. Regedzai nditendezve vanhu vandinoziva kuti vazhinji vanovakanganwa kuti ndivo vanoda zvinhu zvifambe. The Fourth Estate, press, media, munoita kuti tizikamwe, zvinhu zvizikamwe. Tinoda kukutendai nezvose zvamatiitira kubva when my sister did her fate kusvika nhasi. Tinoda kukutendai with fear yekuti ndichakanganwa vamwe. Regedzai nditende vafundisi vose vari pano. You are highly favored. You gave us more than we deserve. Let me single out mufundisi wangu Baba Zuze. Ndivo vakanga vari kufudza eni. Ndoda kutenda. Regedzai ndite cut short ndokuti vose vakatibatsira with fear yekuti ndinogona kutadza kumentena mazita enyu. Ndoda kukutendai.
asipene bebe rangu randora kutenda mbuya magufa. Mbuya wedu vanga vari kuita kuti zvinhu zvireruke nepanorema agogo. Thank you. Mazviita munhu chaiye. Ndiri kutondedzwa naSawira mukuru. Chikanzi ukama igasha unozadziswa nekudya. Muchibva pano kune chikafu chagadzirwa kumba naSawira mukuru. Mazvita Sawira dikusararanda kuti zvinatso kuti mbi. Maita Sawira mukuru. Maita toda kutenda. Uza hanzi cut short yake inobva papi munhu angatoribesa zvakakudhara. Maita ini kwambati. Thank you so much nakutenda munhu wese. May the Lord bless you. Chibesa basa redu rokodza mwanasikana wedu nditenderei baba nhira nemhuri tisunungure utekwa hweda mai vedu vakone kusimuka vandomhanyira umwe mabasa ari kumberi apa basa vasiya vapedza. Amai vedu tinokutenda. May the Lord bless you. DJ Turu.
Mazvita. Ndakandikumbire vemhuri vauye padhuze. Tinoda kuti tiite hazvingaiti zvakanaka tikaenda musinakisa ruva renyu rinoda mwoyo wenyu. Paya pamanzwa MC achikutaurirai kumba anozviziva chibasa agara nacho ichi kuti ngatifambei tisamira mukiu hatizogona kumairana neconvoy. Vemhuri zvino regai tikupe mukana wekuti muise ruva renyu. Tazoona kuti hamuchagona kuti muise ruva sure kwaamai vaisa ruva, saka pata yafamily program masunungurwa zvino uya zveine ruva renyu nefamily. Ndiani arikisa ruva remhuri? Arikisa ruva remhuri ngaauye aise ruva remhuri, tobva tadzora nguva yese kune mhuri kuti basa rino richipedziswa. Ndiro ruva remhuri ramonu rakati mbi. Ndatoshiya kuti vanaona rebozi yamushuwa mukashayiwa ruva chairo. Voda kumakisa unorebozi yangu unonoka neruva ravenyu. Inyaya yecongestion murodhi mazinge maita mota dzakawanda, saka ruva redu ranoka kusvika asi iri ndiro ruva remhuri. Ngativaomberere vefamily nokupa rukudzo kumunin'ina wavo, mwana wavo, muduku wavo. Vari vachite zvakanaka. Sesheni yapedza pano makasara kuti tiite basa, vari vachitibatsira. Tatozodzokera zvekare pasiri wokukama kana tichenda nokumba, tofanira kutungamira zvedu toenda kumba. Ukazosai kuti raisi resahwera mukuru usazoti hanhu angotaura. Saka kana basa rakunopera tosakuma pijana mhuri vachizosara vachipedzisa. Mazvida, God bless you. You are wonderful people. I love you all. Mr. DJ, motituru. Basa richipedziswa. Mazvida henyu. Havana migomo ndivemo. Asiya vakarava vacho. Yeah, it's okay. It's tight, Thank you. What time, man? Oh, no, it's okay. Thanks. Someone say bye-bye. Yeah.
I know. Oh, we want to watch you. Hey, jangan kamera ini. Yang pe, kan berapa benar Adit? Apa namanya? Next week ni dane.
Jitirimo Diayu. Wala betul kau bayar di mana itu? Dia yang bel. Right. This is the Radio 54. I'm broadcasting live at the burial of Ananira, coordination of Sly Media Television. We've come here in remembrance of our great sister. I am Jack Spanner, my brother, Baba Bibi. We shall say a few words again. Thank you so much. You can't all be one place, but you've managed to it doesn't matter where you are in the world. You're also part of my friends and Achiti. So I'd like to thank you for streaming this. And for us, we have lost a team member. Someone has lost a daughter, someone has lost a friend, someone lost a sister. But and we'll take it one day at a time. Thank you so much. Ukwenzakele emsebenzini yethu siya emaphethilweni sibonga kakhulu yokwenzakeleyo esihlangane ngawo namhlanje bekade bengomunye ama-colleagues wethu esisebenzisana naye bengumfulatheli wothando kade elokugibelwa sibonga kakhulu-ke lesisayelida kade umsebenzi yeredio benathi time imbuli ekhona ayikhale ididizeke bekwazi ukuthi ngumunye-ke olentsho
Thank you. Regaiti tende mwari panguva ino toda kusvika panguva yatakuvhara basa rose kuburikidza neprayer. Takuita a closing prayer kuti Mwari vatiwanire nyasha patinobva pano, vanofamba vafambiswe murugare, vanosara vasare nerugare. Uyezve Mwari apfuurire pamberi kunyaradza mhuri yekwanhira pamwe chete nemhuri yeFM Zimbabwe nemhuri yose yeZimbabwe yaungana zuva ranhasi. Mwari vatitungamirire. Let me leave this time kuna Chaplain Gunda
vasvike pavanotipa munamato kuvhara basa rose. Ndikutendei mose nebasa rose rabatwa nereitwa pano zuva ranhasi. May God bless you and bless you abundantly. Thank you. Tazviona muri Mwari, tinomutendai nemwanasikana wamanga makatipa wimbai azorore murugare. Mwari wamasimba ose, komberedzai rinda rino kusvika muchiuya Ishe Jesu. Apo pamunouya kuzotora vatsvene venyu vakadai vana vimbai vanga vakatenda kwamuri vagomuka vachisangana nemi mumakore. Tinokutendai Baba, kombererai hama dzose dzichafamba mativi enyika. Tinorayira mweya wetsaona mumugwagwa, tinorayira kushurikidza kwevakaipa. Nyangwe panogarwa matare Baba vedu, tinokumbira mweya mutsvene ave pakati pavo. Mazvita Baba vedu, the grace of our dear Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with the family. In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Amen. Thank you, Chaplain Kunda. God bless you. Thank you. At Sly Media Productions, we offer live streaming services to companies willing to reach a worldwide audience. We have the capacity to live stream debates from various locations for a wide range of clients. And our online audience, we welcome you back. We follow them and help build Zimbabwe brand on a positive note. On the second report on citizens' perceptions. And for us, our interest has always been around how do we leverage technology to communicate policy, to communicate public issues.